Aiwa muri Zimbabwe vanhu vachema, vanhu vakomplaina, vanhu vapopota vachituka government. Aiwa muri Zimbabwe nokuti zviri kuitika muzvikoro umu zviradza zviri kusiririsa kwazvo. Students nevana vechikoro vari kutambura umu. Saka muri Zimbabwe ndokuti kana wanga une mwana wako kana une hama yako iri ku any institution, aiwa ndo message ari kuti umbomunzira ambonzwa zviri kumboitika. Saka usati kana wasati wasubscribe chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Ndombochara maupdates andokupa pano paZim News Live. Saka tinoda kuti student welfare yekuma polytechnic inonzi ZINASO inoya ichiti alert students at Belvedere Training Teachers College have been sleeping on the floor in common rooms despite paying full fees the past week. This morning the college reportedly increased fees by 233 United States dollars, claiming the amount they paid last week wasn't enough. Muri Zimbabwe inyaya inogwadza kwazvo nekuti kuona kuti aiwa vanhu vemuZimbabwe vatambura, vanhu vashushikana. Saka chimbotipai zvichemo zvenyu, mumbotudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nokuti vanhu vari kuti aiwa isusu fees inenge yakaisiwa and then tobhadhara ma-US dollars acho kunyange iri foreign currency, inyange iri mari yekunze. Saka ndopavari vachikombina chiti aiwa zvavakuitika muZimbabwe izvi aiwa zvavakutidzvinyirira, zvavakuomesa upenyu hwedu, nokuti ma-students anosvika achinorara pasi, anorara pafloor. Zviradza kuti mari yavakanga vabhadhara hainga isiri enough, and thereafter hobva wanzi parudiwa mari inoita 233 US. Muona kuti pane pari pasemester onzi paduwa 233 US, inova mari inotambudza vanhu, inonetsa kuwana munyika yedu yeZimbabwe. Sezvamunoziva kuti vanhu vazhinji vanohora kuma-RTGS asi fees inodhimandwa muma-US dollars. Saka muri Zimbabwe chimbotipai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro peidea yasimudziwa nevanhu veZINASO kuti aiwa kana zvinhu zvikasagadziriswa izvo aiwa tingatonosungisa nyange neministry. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section. Aiwa muchisubscribe, kulike pachano kutina on the bell icon. Tombochana maupdates anokupa pano paZim News Live.